To be honest guys, kana uchikwanisa iwe on a personal level kugara nemukadzi anohura ya okay vamwe hatigoni. Hey, reality life ichoice guys. Ina handikwanisa imi tokuroverai muramba muinawo bo tichakuroverai kana muchikwanisa tichakuroverai muramba muinawo handiriona kuti hazviti aiwa kuna zvakadaro ende wako mukadzi akaziva kuti unokwanisa amai mukadzi haarambwi, mukadzi ndomusha. zvenyu zvechirungu. Because majority of the times, varume vakawanda ndo drama ratwitter. Izvi zvatiri kutaura hedu isusu nasamuparinga nezvekuti pakukambura apa pano vamwe vanorowa ba. Tamada kutaura ini ndokuda kutaura unogona kujoina zvigure baba. Saka unogona ngova mumasports asingaite saka hai ameno wakomana unotora paunoda dare ndirori. So number one, not all divorces are divorces because not all marriages are marriages. So what may lead one person to divorce may not lead another person to divorce. Varume vese vakakamburirwa dai vairamba vakadzi vavo. There will be very very few men who live with their wives. Yes. Mu marriage mune ma negotiable, mune ma non negotiables.